Naye Vanessa. Kamkomana keke kanongo crossa kone ngongori nako keke kai chicha ukake. Ndakakudza ndichakundida. Batasana mubvuma bachakundida. Saka ndinoda kumubvuma ndita sei? Ya Vanessa. Zvitarise uba kutsoka. Zvitarise. Wadani kamkomana kakasviba wange kutsito ka. Kanaridza keyboard kuchechi. Wachirakomana svino. Kanoshanda here kamkomana keke. Kanokunyepera kuti kanoshanda akashande chunhu keke. Kanoswera kutedzana nemabridge anogara pamabridge. Akashande chunhu kamkomana keke. Tsvaga zvimwe shambo. Zvitori nani. Samuti chisi ndokarambera. Andati kuuya ndakamuti auya. Kana akauya ka iwe tofanira kumuseka mukomana yakauya. Usatombotaura naye kana. Ngomuseka chete. Andati ari kuuya. Kumuseka kumusoro kusvika kutsoka. Munoziva mukomana akasekwa anonyara. Saka akasvika ndoti amuseka. I will so beat someone's guy. I will so beat someone's guy. How can you say that kind of thing to your mother and tell somebody? And you are proud. Shaka, kana iwe uchinzi unofa usina murume kana mukomana mirira nguva shaka. Asi pamangotaura pada kutobva ndazvionawo pandinaisi klasi yangu. Basi rangu iro. Wana bhutsu yakapfekwa. Ndira kunogero to second sister yako. Shaka nochiyozo no baby ne wakapfeka zvinhu zviri nani inoti jangidzi. Izvo zvinchatonosekwa kumba noyo wake to zviri nani. Loko nekana sisonga kutoseka. Apa Mupenga mfukana wana naye mkutanga kukuseka naye. Kurasa makomborero. Pachasangana manyumba yachanyara. Anoda kusvoteswa because anogoda kuzvita. Anenge ane munyama. Kuratira muchato. Kuratira muchato. Ndiani wako? Ndongogarawo naye kumba kwedu takambonongona mai vangu aitwa zvitamburira uya. Saka tongomuchengetawo. Asiri ari kubvogwero. Nena ndifunge. Isatu. Yo? Si. Mukuite. Yo. Saka maindifurira kuti ndirambe mukomana wangu notimi maimuda. Kaiwa wakabvuma ufurirwa. Wangu wasina zano rako. Asi mningina wangu ndakuudza wani. Sister yangu ufunga hapo. Ndiye akatondiudza kuti mukomana wako dana naye. Problem wakandituka sha ndakatunyara pamberi pema. Sorry ndakugona. Vanomuda chi? Hanzi sorry. Wana shi. Ini ndatotina mashena wanzo. Ndakutonogara kubhorodhi. Wakapusa. Wakafuratira makomborero. Kufuratira muchato. Iwe ungabvuma kurwa neni. Ini ndakatotwa tina machena. Inini ndikatangotodza kuona inini. Sisi munongarire. Wakadi kutokuitrewo zvakanaka wani. Saka iwe waishanda nepfungwa dzangu. Waidi kushanda nedzako iwewe. Andi waimuda. Andi waitairi kutimba. Ndakazomuda akadaro ini. Akuri kutona. Chakwa ichi. Ukaenda nemubhorodhi wanzo. Ndosvitoripo mwana wamai vangu. Wakwacha. Are you my real sister?